aiwa teererai vanhu chokwadi hamunzwisise ndabvunze ndikanditambirira hamunosimbeta chibahwera muri kuita iwe nyarara hauna zvaunoziva unongouya chete kuchibaho kumusangana uye nyarara iwe kana akwenda harare tinoendawo naye harare hazvina basa ione nhare iwewe nyarara iwe nyarara iwewe minista akatipa chibage unongouya kuchibaho chete kumusangana uye nyarara achida kunzi chinopuhwa vemisangano chete hurumende yakati hapana munhu anofa nenzara saka noti ife isi nenzara hatimbodzika asikaende kumusangano hurumende yakati ngaapuhwe ndofira muno aibva ende kubaba saka iwe nedheva ndimagona chibage hurumende haina sarura ganda mazuva ano chekudya ndechedikita unotofanwa kuti ushande kuti dikita repapresha tabvira pano kuseni isu ndodikita rachero saka tokwana kwana chibage tochinosvika soko renyimberi ndazvinhu ndakaona kuti mama akagara pano kubva makuseni sanda kuti kuchisisa soko racho manjebora nacho pakutanga ndoka ndikuti ndakuona kuti unoziva chinox chirongwa ichi chesapo changa chiri bho dai kuri kunzi tine professionalism haoni kudaro. You mean kuti the approach is not professional? No. What I mean is it's not being implemented professionally. Iko tisatamboenda kure. We talk of professionalism. What is professionalism? Shamari Beleka. Professionalism inonetsa mu third world. Okay. Because ruzhinji rwedu ashandi atisi loyal to our duties. Professionalism aireve kudzidza chete. Kwete. It is simple and straightforward. One has to be loyal and a dedicated worker. Okay. Following channels of protocol. Okay. Abiding with the rules of your workplace and so on. Hai pabo ninopanzwa. Zvino muno muZimbabwe, how many people are loyal? Sure. Even ku relationship zvayo friendship chaiyo. Basa ndere kurimana, kudhingurana, kuba. Number one, kuba. Kudanana pamabasa sakarurama. This business, a tug of war, pulling one another down, brings down everything. It makes everything collapse. An organization like this cannot implement as a professional. There you are right, Billy. Vari vanuka vagara vanonetsa. Haipa boy andoirira newe. But no, so some of the grievances so must be ignored. Ndokusaka uchona dzimwe nguva so nchitika ndakumwa doro so ndita kunge ndakupenga ndechitira kuti ndisachoya kufunga zvakawanda. You see? Richakupengesa doro. No ina ndimbopenge nari. Saka ndawambosvika pabribe ndinogogosha nyama. Okay, ngarimbotsvaga fodya vanhu nditsoka maya manje. All right. We meet again at Toriba. Yes, Mr. Chen. Is there any problem? No problem, and Toriba. Go, you pay over $40. I return it this afternoon. Yamukandikumbira muno mukorido. Zvine basa here andoripa. Handine hari ino. In fact, pane yandachakuudza iso yandiri kuorganiza so. Ndii kwa Mutengo. Yekuti ndikupromote kamite sales rep. Mutengo. Muchiti ndingarigono here basa remagraduates. No problem. Hapana chinombonetsa apa. Chii chinoshamisa pamagraduates? Hamenoka. Basa reusales rep rakangofanana nekutengesa kwamunoita mawigi amunobva nawo kuSouth haya. Mutengo asara. Basa rekutengesa reusales rep rine tuma-advantages netuma-benefits twakawanda netumwe tumari twemusaidi so. Handiti mune driver's license? Ndinayo. You see, you'll be having your own company car, muchipiwa ma-allowances, netu-commission, netumwe tumari twakangowanda twemasaidi so. Ndingazofara. I'll sort it out. Zvimama timubuda mari. $40 chete andoripa.
kana kutunisia chaiko ndinogona kuti muende saka typing yana bhono yana rodwell ikanga yauya munongotambira muchingoisa paside mozotapa time maakutozoda zvenyu sure asi tikamugozondidzosero mari masikati ndikuda kuishandisa ndiori pa musati mambonditengerawo lunch it's your turn now mr Mtengo mari yacho ndoda kuishandisa saka zvakadaro ndidzosere henyu no handiori pa handisi kuzoiwana handiori pa naivo mai kamuvasimbisa chokwadi namereniya tonomusimbisa mukwasha chokwadi munhu angafire mumba imi muchiti munonyara kutaura ndovairamba kaiva vava ndakatozoti inini kuzvino munhu angafire pane ndoita ngozi inini yekuti munhu avira pano indini ate zvaraoda kundirapisira mukadzi makaita henyu mukwasha mukanyora tsamba asi tinodaira kuti hatina kuzvinonokera ndinovimba kudaro baba chokwadi vakatomboenda kakufamily plan uku ndokwavakanopiwa tumapiritsi asi toda kunyatsobatsira chokwadi tinovimba kuti hatisati anyatsononoka baba aiwa ndinotenda chaizvo baba munotenda mukwasha kuti kurapisirwa mukadzi kufundisirwa mwana kufundisa mukadzi wedu mukadzi wedu kwazo muri kuzvifundisira muchizvichengetera baba aiwa tinotenda chaizvo baba aiwa tinotenda baba And you are so beautiful. Saka this weekend tikuenda kwinyanga. Kwinyanga? I would love to. Asazvike. Come on. Sinozofungira. After all, vakashamwari yangu chinofanira kusvika kumange nanda shamwari ya my friend. Kana zvakadaro tinongoorganiza shamwari yacho yaruda kungoendawo nayo kakumba kwako. This time awabvuma kuenda out every weekend awatombobvuma. By the way, wakati vabereki vako vari kugweruka. Okay. I will drive you to Gweru on Saturday. And then we drive back on Sunday. Tosvopfuurira kuinyanga. Then we come back on Monday. Iwe ngosweta fana kauri kubva kutrain. Kugweru on Saturday. Iwe nengwara repi hazvitoka kuti zvikomba kwedu. I will book a hotel, Rambi. Rambi, can't you see I'm mad about you, Rambi? Monday ndozononoka kubasa ka. Kwaanokubvunza ndiani ini ndirini chachi futi kutofunga zvokuti upromotiwe so ukutoseka zvako izvinezvi uchaona kapano watora provisional iwe ndouchatenda wakadya steering takuenda kugweru akadira saka ndizvo zvandeka iwe baba wawini unoti zvinoita chati kobo wati zvine musoro wakanyatsoti kudiswa tani iyo imhozva yenyu mudharambombi ndimugere naye muraini saka unoti iwewo zvatakamuvhotera kuti agotamba nepfungwa dzedu achida iso kubvira iri kusenda kudai takamira pano pasina chatakamirira kutsikwa konzi kudai izvi pasina chiripo zvenyu zviri nani ko isu takakwira mabhazi emanheru tichiti nhasi ndo zuva racho ratinowana zvino hapana chatafambira kapa ndiri kutokuchemewo nemukuti chamakasiyira mabasa kuharari kumuchiya kuno kuzomirira zvisipo here munoziva kachatikoba akada kutamba nepfungwa dzevanhu vedunhu rinoka haatizive takakutaurirai kuti isusu tipewo mabasa vhotera isusu tikuitirei mabasa nhamo yese pangadai pasinapa zviri nani kwete kuti kuswera akamisa varume vaguru vakaita kuswera tichitsikwa konzera vana vababazivasi hapana chekuita mudhara iye munhu anozvara dungo rese revana riye vanotengeswa here mudhara
tingakombora hapana chinotiyamurapa zvavati imimi matsikwa gumbo riri kukunetsa riri kundinetsa kachaizvo chokwadi ndokususukidza watoita basa iye mungaregedze kutsikwa vana vababa vasifasi rudhende rwevana vanotengeswa iye achiona esabhu yakadai denga rakanyenama kudai meno achazvionera akura asi chatikopoka achachiona saka unobata kana chimwe chinhu shamwari mujuraya nechipepa chake ichi hanzi chitaipwe very very agent chinyepa zvake 2 to 3 days nambozvitaipa izvi pana mujuru anoda kunyepera kungana anosenza stereki nai iwe kana oscar akaya nechipepa zvake izvo zvirumwe izvi chaane 3 weeks handisizochitaipa totanadombopedza achizangura ndavamba changu apedzisira kwevo unombozechi pano kada kusenza nesimba unofira fovhoro ndizvishuwa ende hapana kana munhu anombokuti thank you kaiwe latest kaiwe hanzi ningi jakata kapengisana rambisai jakata rambisai rambisai kachai rambisai weduri kunyepa uko shamwarika zviri kundirwadza wena kuti jakata angakecheka rambisai kakauya nezuro ufunge anonyaya kuti shori chaichaizvo beauty wandinetesa unombozechi ini tarisai ndakapinda basa pano 1980 ndichibva kuhondo chokwadi here jakata agokecha karambisai kakapinda basa ndozaitika kamwana kakakogezaka zviri kundirwadza wena unomboziva chii beauty iwe karambisai kacho karipai kapfambiwo zvako kanongooneka mwechiwe but zviri kundirwadza wena iwe siyana nazvo izvi ndinoti vai iwe ndisingazive kuti hatina kunyatsonzwisisana here panyaya yemari kana chii chakaitika mari bizi yamuda kuriwe iwe chipanguza dzako yangano here iwe muda kureve here iye mari yamwana iyoyo chii chakaitika kwairi onai iwe chipanguza ka hakuna kuti hatidi kurova imbo takaviga mupinyi ingotitaura kuti terero wakazvifambisa sei chokwadi varumika ngatidziwo kutrustana so iwe tinotrustana newe iwewe nezuro chai chai ndakatambira tsamba yakabva kuna amai chenai vachiti iwe hauna kuchitsa mari kumusha kuvanga vachadariri vakaona kuti vanyarare iwe udye zvako mari iyoyo aiwaka kutaura chokwadi varumika kupera kusonhero rino chairo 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 raridzika kumusha ane mari okumuzwa chibhanguza ka iwe hauna nyadzi ndikafunga kuti takakura tese fokozi takakura tese iwe hauna nyadzi watadza kundinyara iwe saka zvino ndoda kukurakidza kuti nemakuriro atakaita nemagarisano akaita hawaifanirwa kuita zvawakaita izvozvo takakura tese mufokozi hautrase vamwani handiziva kuti kuda kuti tikudii kutaura chokwadi varumika apa zvinhu zvazvo angondibatawo so wanga wakabatikana chedada ndikurakidza chinonzi kubatikana chacho manje aiwa wawini ko chachizirei vovowini aiwaka hatikadaroka iwe chibhanguza indai kuchengeta ndichikubata apa ndichikubata sezai asi iwe maitire waitaka arakidza kuti hauna kana hanya nechinonzi vamwani vanokubata zvakanaka saka ndatopedza nevanchana zvokutaura zvinokurongerana zvakanaka ndiko kuti iwe uchitora mari yatanga sokuronga kwatakaita woendesa kumusha kana usina kuita izvozvo iyi ndonotengesa zvinoenzana nema ndatopedza aiwa konga kuma sei ndichatora chi uchichasara muno muchine aiwa kana kuma zvinhu zvinotaurira nomwoto pachiru aiwa zvinhu zvinotaurira makanai kana aiwa apa matemaika rega ndikudze kana usina kuunza mari iyoyo aya ndikutengesa wazvinzwa but vakoma zvinotaurira matemai
Ndichikuta muri kuita chinawo komana. Aiwa zvinhu zvakadaro aiwa ndinotaura. Nai Magi. Mari inogara kufambiswa kana Rambisa achingoti Harare Gweru, Gweru Harare. Anomboiwanepi? Freeman ka. To tell the truth, mama vakaspoila Rambisa. Kana ipo panapa chaizvizvo ndikasamuti tsvaira bika haana hake zvaanoda kuita anototi basa rese zvaro ngariitwe nemusikana. Ya ndakagara ndazvinotisawo nokuti most of the time ka anoswera akamira pagrass achiita iyo makeup iyi nokupfeka miniskirt. Iyo haana here dzimwe mbatya kunze kweidzo shoda dzaanopfeka idzi make? Anadzo. But Nai Freeman, can't you talk to Mr. Maguta so that Ramsay can be transferred to the Agweru branch? Vakonosota ana ikoko na mama wake because ininika I'm sick and tired zvisho. Yeah, I'll talk to Dusty tomorrow. Neka, don't know anonga zvifambise sezvinyaya transfer yacho iwe. Okay. Yeah. But ufunge Freeman. Mama was so strict neni. But Rambisai, vanomusiya achiita hake zvaanoda. Handizoti vanoitira kuti ndiye gotwe here kana kuti vangapinduke vakaitawo vanganiko. And this child is spoiled, I tell you. Hi sis. Hi. Hi. You having coffee? Yeah. Oh, it's hot. Very hot, yeah. I'm going to my room. Okay. Saka umakuzvarwawo. Kudai? Maggie. Chiko. Inyaya transfer yaindachinja azviswita. Zvino pano pamba ndozvisiri kuitikwa zvemarara uri kutaura iwayo. Iwe nantaura naMr. Maguta mangwana. If you don't talk to Mr. Maguta, I'll go personally. Don't taura nawe inini. Una, ngatichimbomupa imwe chance kana. Yokuti zvese zvaari kuita izvi tuzangangoregera kuzviita ka. Kuchinja kuita maitiro auri kutaura achona not in my house. Kudai izvi kudai. Munofunga kuti zvakanaka iwe munhu unongachene moyo. Ari kuzoenda. Zvashamisa izvi. Zvashamisa chi? Zvinyowani. Zvei. Zvitsva. Ndati inini not in my house. Ndozvanotaura izvozvo. Ayo. Ambuya ndachema chema saure moyo nditsunungura yo ndirangarire yo Sakuru na demba saure moyo nditsunungura yo ndirangarire yo Ambuya ndachema chema saure moyo nditsunungura yo ndirangarire yo Shanda, azindi ndasha iwe simba Kuchana ndindo shanda, azindi ndasha iwe simba Kuchana ndindo shanda, azindi ndasha iwe simba Kuchana ndinoshanda asi ndinosha iwe simba Uzaore boyo chizukuru chakuti chakupa
chete tididze guru vako igamboyo. Zvina zviri kudaro chii zvakare kuti munhu womukuwasha wochengetwa kwawakaroora kwana atezvara. Hazvidi kudaro shamwari, hazvidi. Ndikureva iye baba Sifasi kabumwe wedu. Kana Basifasi vava ndio vamwe vanhu vanotidzorera kumashure manje, vanotidzikisira basa na baba Sifasi vava. Unoziya basa ndirongoramba achingozvarisa chete mudzimai kuti uchisapota vana vaive haukwanisi. Unoziva nyangwe inini Stabeni sina kubvira ndaenda kuchikoro ka handisviki pana baba Sifasi kai. Tibvirapo iwe pachako yonga zvikombeni na baba Sifasi vaive anongoti kana nguva yesapi nenguva isiri yesapi same kwari. Komusuno hanzi chiko na baba Sifasi hanzi he ferere family plan he family plan chabatsire chii iyo imba wazadza kuti shutu. Family plan is too late. Iko zvinotasa condition yanga ine mudzimai wacho ingave condition yekuti angaite mumwana iye mukadzi uyo ndonda iye. Manje ndakanyatsomudza fefe baba Sifasi uya kuti iye ndiye akutoitwa jongosi manje nemukadzi wake. Yesu mjara Bobby. Mjara Bobby. Zibuto. Makofamba kabese voko kabina. Zotenga matwizi na iwe. Ndachireva kaiva vekupfurwa kwa Chibiba. Iwe rangu rekutsikwa ne. Iwe taiza manoto wangu. Taiza manoto kufako murume ubudaura. Kuriritira muri. Ngazofananzwa na baba Sifasi. Zvinotoura wachere. Unotaura wokaya kaya. Mudzimai zvino mudzimai hachisinga neropa. Ndekupiwa uyu. Wakati zibuto. Aiwa ndokudo mkwe guru mukadiwe. Ndekudo. Makadi zibuto. Tiri kupinde makumba tinongotsikwa nevana vakamirira Kenya. Koma nami. Hatichagona. Zvinazvo mhosva. Makadiko atiki uko. Tiripo makadiko Stabeni. Tinodaro isu. Rakadi gumbo. Ramba rangu ndirambira. Unomboziva chirodo. These girls are so useless. Each time you give them cake, it's either they don't finish or else there are so many errors. Kana utoregedza kuita basa racho zvachose. Oyo hauzive sini racho. Ri. Hauzive sini ramutengwa nevasikana. Ri ikwewe. It seems mutengo wacho cannot control them. Mutengwa ndi professor wokushandisa achitinyirira vanhu. Oh. Anditi unoziva mutengwa anokwereta vanhu vasikana mari dzaasingavadzoreri. Sort of paying a fee. And in the end, he cannot control them. Ona. Anenga akutya manje kushaya chi mari dzepetrol. Ko aende zvakaoma. Unoziva siniri kai ndakamborinzwa. Unoziva ndaingofunga kuti kuwanza kwevanhu. Kuwanza futi. And last time ndakati nini ori paaramba kusara tichishanda kuti tiite financial year end report. I remember. Unoziva takapindwa chiri chii? Anza vasikana vacho vanonetsa. Kozva zvinenge zvinonzi ori pawacho akanzwisa zvinetseka nenyaya yetikomana kuti meaning isusu. Iwe, this man is getting a certain fee yekuuraya department. This is serious, Shama. No, it's all right.
worry about it. Assume that I have drinks. Okay, msane mabasi koneka. Okay. Segurga. Gore rino arimbopera mutengo nsandamita sama. Iwe sena nana asina kufunda man. No Seguru, iye attitude yake ka. Ndonyatsoratidza kuti ari kuda zvegaufone zvino achaiwana. Unoziva chihama chake chibasera? Chakaya kuopisi wangu musi unoyo. Chidzinga iye. Oh. Manje kana ari mutengo aka, the guy is confused. Iye munomboziva kuti mutengo amunanzvi mukuru. Oh. Aizvi. Kana iye mutengo akamboda kutambira kuopisi kwangu futi. And I stopped him. Oh. Yeah. Yeah, the guy has got a record of fleeking. And futi basa racho rinonzi remarketing atomboziva kuti rinomufamba sei. He's killing the department nenyaya yake favoritism necorruption. What do you mean? Aizvi Sekuru. Kunonzika pane tusikana twaanowirana natwo imo mudepartment medu muyemo. Tusati twambobata target. Oh. But iye anongogara akatoprotecta. Oh. Ende futi ka haatombofariri vanhu vaye vanonzi vanoita basa nemazvo. Nekuti anotya kuti sezvo iye ari bosi zvinozobuda pachena kuti iye netukadzi twake itwotwo havaite basa nemazvo. Unoziva ndakanzwa mbiri yake yekufrustrate masalesman. Anyway, he's on the top police restructuring. Oh. Yeah. Manje kana yakadaruka iripo. Kana iyo nyaya yechoko momwe. Zvinonzika iye mutengo ari moka munyaya yacho. How? He's not responsible for recruiting on pipe. Kunonzi anokwereta kadzimari dzaanenge achitendedze peturu achazovadzorera iye asingazovadzorera. Pakudaro manje. Vanani? Ito tukadzi twake kaitwotwo. Zvino pakudaro ipapo ndo paanozopedzisira munhu wavo. He won't be in a position to control them. As a result, our work suffers. Thanks for the information. Don't mention Seguru. I'll deal with the fool accordingly. Come on. Munongoziva kuti Seguru inini am a healthy guy. Ndini zvama problems. Titomboda hakana. Baba Fini. Don't afraid do Fini. Nai. But nemiwo futa mbuya. Indiripo. Asa handichadiwa kana. Hambuyo futi nai. Chimbomira itange tapesa game yedu apa. Bamkurondekesera ite. Ndiofunge ungaita hako. Ndakatoimirira izvozvo. Zvato zvefavor kana ko inini Osaka aripo. Ko inini ndochitsara vichangu ichi. Seguru ako man. Tichambire kani ndinamisei. Wewe mwenongo wauya. Wauya nei. Ndayane cave mama yaenda. Oh, zvese izvi ndezvedu. Chabuta gore rino.
wazokura ufunge. Asi kana imi ndangazokumisa Rambi. Ko baba waripiko na mai? Wakaenda kubulawayo kunoitira umwe manager. Manje ndodzokera ndisina kwaona. Ufunge ndo zvichatoitika Rambi ufunge. Next month ndichatodzoka chete. Rambi. Usapedza mari uchifamba up and down. Koma racho ndaishandise chiko na mai. Uye zvendoswera nchite chiko Harare kwacho. Chengetedza mari. Uye unofanira kututsira chikoro. Ona zvinoitwa nasisi wako. She's still furthering her education. Okay, Mom, I'll try. Chokwadi. Thanks, Maggie. The food is really nice, you know. That's why I love you. You really look after me well. Thanks. I love you too. But Freemanica, madzimai kubasa kwedu so. Ndobva ndavawanikidza mumwe musi vachinyasondinyeya. Hanzi tatadza kuita mwana wafungiyo. You're not serious, Maggie. You mean to tell me kuti vanhu vari muZimbabwe muno havasati vaziva kuti family inoplaniwa?